amuneto nasone ona nonga singaziva ngachimboona zvimapadu ndishwa tichipa basa kudzokera uko naye yemone London apasana sekuruza mudi kuona London yemone UK muzonyeperana kuAfrica uko yaimuone UK murwa driver sina sheti acha Asama ini walingo wazina. Ananga na moda yizi na ego nune mpita zungaita. Kasi moda zonu zungasha ego. Marora ya mangwananga asina. Ngaya kuta. Vaneko Afrika yemone UK. Vaneko Afrika yemone UK musana sokuti amdiko na none mabine ku UK ai. Mabine ku UK kuti ma plastic ma pepe black ai. Kuti ma pepe black. Ando mabine ku UK ai. Mke mchuona evidence number 1 mabina kwako mabini mazodi tawana kushanzi kune yamwe masimba ngati angobva kuzvinonga saka tichazvitemera mangwana panorasha tunanga kutokurumidzwa kusvika masimba anoda idzi ndo dzimba dzekuno idzi munhu wese anogara mudouble story kunoko thank you Brian munhu wese anogara kudouble story guys madouble story anokuona ndo dzimba dzekuno idzi pay first aid information kune zvikuda kuudzwa nemakuwa memuchingona zvidimbu zvenyaya musingazivi ani muri kuona munhu wese unovatemba vanavo akadangodai asina kuona ani muri kuzviona yesiketi naananiya fewe naafefe ndafekera ndikubva vataridza first hand information yeUK ketina kuti zvamunozoya muda kutiudza zvisirizvo toda kuzvionera iko ndonenchivaudza first hand information ndini muri kuona ndo dzimba dzekuno idzi tidambosvika kwana ketina uko damboshanya paisland apa toone kuti haufa muri kuona idzo dzimba idzo ndo dzimba dzekuno idzi munhu wese anogara mudouble story kunoko I think kune chito jeland saka kutoti vakomodite vanhu vanotofanwa kuvaka dzimba idzi kwai munhu ngemasofa zvino ndakanhonga masofa ndomau anouya sei kuAfrica ndingadononga masofa asi anouya sei kuAfrica totanga tanonhonga rori totanga tanotsvaga rori yakarashwa tonhonga toona kuti haufa kwai mikuku iri kweri kuna mikuku nomaiwe kunoku there is no mikuku mukuku ona tasakana rodhi auoni bepa murodhi kwete zvezvejobheki kwenyu ko kujobheki kwenyu kuAfrica kune tsvina isi kwatogara kuna tsvina kuno kuonai tisemone rodhi idzi onai rodhi dzedu idzi tisemone rodhi machendera dzakaita kwai nhasi tiriko kuUK nhasi muneni muri kuona saluni apo ndo patiri Ndarasa pakanzi HD Nails apo muri kuona apo muri kuona chero mashops ekunoko ari smart haungopindi zvevhevheve zvezvo zvamuita zvekuzara muri kuona apo panogigwa musoro apo pababa shop apo kutesco iripiko ndo maitawa vakatenda neko chakuindisa ine maitawa kutesco ani muri kuona apo ndo patogadzikwa Nzara apa pakai HD Nails apo kai vanogoza chibage kana kuna zvo tiri kufamba nemunyatsaona kana zvado panokumbira marobotsi ari clean hakuna munhu anomira marobotsi achikumbira ani muri kuona hakuna munhu anokumbira pamarobotsi achikumbira kuSouth Africa vanhu vanongozara vachingokumbira sina order pamarobotsi vachingodii hesi Julie kuno kwakuna izvozvo guys kuno kwakatogara kuna izvozvo guys ore marodhi ari very clean kana bepa chara uri wane mwana enyu kujobheki kwenyu kwandakaona tsvina kudii ayatidzokiko ani muri kuona dzinodzimba idzi dzekuno idzi kwai hamina ndakwai ndingoinda musandamba kumunhu ukona matokirikwa iwe uda kutukwawo futi newewe izi kwaqueen ani muri kuona kwaking kuno kunokona ndo dzimba dzekuno awo ndo vemabhini right mota iyi ndo inotakura mabhini edu kuno iyi mota iyi ndo inotakurira mabhini edu
Kwaisvikai kwedu kuCoventry namuchembereso kwandoziva kuti ndokupi ndichauya muchembiza ndinokuziva here ndaitofunga tikachekona muchiti muri palist yekuti muri kuya kubow weekend mumboya mumbofara naye muchemberi kuti musingaziva iguru venyu muchingoti kules musingavazivi ndivo kavanutisawo mwari amboisi munhu mwari achingotaura zvavo zvonakikoni kutaura zvavo emunhu asingaroyi ambozviroerikana because I'm going with you to Tesco, right? Tichaenda kuTesco. Right, iri ndo garage redu iri rakanzi eso iri ndo garage redu tinodira fuel apa saka haubhadhari cash unongodira udhara unenge nekadhi rako unongosvika wozvidirira munonamba mamuvi baya zvinoona zviya munhu anongosvika wodira gasi rake otorova pasi kuno kwainzi petrol inonzi gasi mazviwa vanhu vari kuAfrica kuno kuti tinoidedza kuti gasi hatidedzi kuti petrol zvamunoita kwenyu nandika kwaita tingwe kuda aiwa kuno kuti iri kushure kwenyu 2 hours imi nguva ikoko sara kumashure ne2 1 hour alright musamane 1 apa ndo patinotenga zvinhu zvemudziyo yedu kubikisa zvana maitawo apa catering supplies apa panotengeswa zvinhu zvekubika machaffing dish chii mazispoon ekubikisa ehe ndo patozvihodha ipapa apa ndo patohodha bus stop kuno kuzinobva kuchina unomira apa uchida kukwira bhazi unomira pabus stop apa ndipo unokwirira bhazi kada kukwira kune mabhazi chakutadza mabhazi kune mabhazi anofamba anouya kana wafunga mbomwira tinouya apa tichauya parestaurant apa pabeer garden apa ipapa takanga tichitomba pamwira pa last week Friday ipapa apa anomaona apa pane zvimatende apa munogona kugara pazvimatende apa muchimwe henyu muripo panonzi pamasptons Vikings landing Vikings landing yani muri kuona kwa muri kutafara kuningarika kufara nayo iwo wakamboitsika UK iwe rekani mare kufa kwakauya ndaimboziva kuti ndichauya kuno saka regani zvarigwe inimi mufanwa kuteerera nechikudza nichikuonesai proof kuitira next time kana zvotaukwa musaudzo second information munofanwa kuzvinzwira muchizvionera kuti SIS MELLY wakataridza bhazi riya iro rana nichikudza tinomira pabus stop kana ropinda neapa apa bhazi neapa nokupona apa bus stop isho imwe ishi womira apa handika bhazi iro pamarobotsi iro chidouble decker uri kona kwira kumusoro kana uchida kana pasi ndo bhazi iro riri saka wakwira bhazi rino newe kana kuCoventry bhazi iro riri paya patinoti vanhu ngavatenge zvinhu kuAmazon paya ngavatenge zvinhu kuAmazon paya mota dzachina ndeidzi dzeAmazon ndo mota dzeAmazon dzakanzi prime Amazon idzi ndo mota dzeAmazon dzinotakura zvinhu zvenyu izvi kana matenga zvinhu kuAmazon izvozvizvi anoona ndachinja bhegi ko guys makundikangasa ndoda kukudza nyaya yaitika pa iro bhazi muri kuona iro bhazi kuno kuti chine madouble decker right saka guys kona isisilizi shumburaisi kana kutsvaga munin'ina wenyu ende sisi wangu musadaro kana kutsvaga ndemunhu wegweru kana kutsvaga munin'ina wazvo kana zvavo iyo sisilizi shumba right kwaitara shoma iwe Elizabeth ndotaura njero kuti handigoni kutaura shoma ndotaura ndobata rangu ndotaura ndichikurumidza ndotaura kesefu keni ndotaura kesefu nanhasi ungotoda kutanga kundiziva nhasi ina handigoni kutaura shoma ndotaura sokuti ndikutodhileya so ndikataura shoma andoona saka guys nzwai mumwe zvikuitika ka ini ndakunotora bhegi reumwe munhu paAirport paya mabhegi akanga angofanana akainzana akafanana zvese iye akarepesa indi akarepesa ini ndiri kuona bhegi rere riri kupaya patotora mabhegi paya riri padhuze nerimwe bhegi rakunobva ndangotora wose ndakunosvika kumba ndakuti ndichinovhura bhegi ndakunobayiwa nenzimbe guys pamwe muridzi ari palive ngomakotokuti ndere muzimba kana akanyugwa zita rechizimba riya ndakuti ndivhurei ndapedza kugeza ndakuti ndivhure bhegi ndikubayiwa nenzimbe guys ndikoti ngomakoto bhegi rine nzimbe harisi rangu bhegi iri raita nzimbe mukati izvi guys ndinodzokera kunzosera bhegi indasiya bhegi rangu iro ndatora rine nzimbe ende zvakoma asi mugona paya panosova bhegi patobvunza kuti do you have food ndikati no I don't have food izvi vangaona nzimbe iyo kuna mune chimwe chikafu chirimo kuti ameno chekumusha ndabayiwa nenzimbe ndikati nzimbe haisi yangu tikutodzokera kutora bhegi kutsvaka bhegi redu ndikaona ririko guys saka kana pane muzimba nzanizani nyanewe bhegi rako ndinaro muzimba anonzi nyanewe bhegi rako totozoona zita isu ranga rakavhagwa neplastic kuti rine zita tatove kuno tatovhura
ndine bhegi asi ndikutodzokera unorisiya kuairport bhegi rako rine nzimbe mukati ndatodzokera unorisiya kuairport iwe kana wanga utora rangu dzoserawo hatisangane kuairport undipowo rangu ndichisiya rako Desto lakele, thank you. Guys, akaoma kwa bete kodi marwa zvinogona kuita notula bhegi rinenge nezvitula bhechiludeka ukakwatugwa mai mwana chinovhura dai kutanga kurowa pangobudikira nzimbe ndikati mai wewe ndatota wrong bhegi handatozombori ngati bhegi harisi rangu iri ko nzimbe iyoyo yabuda umu yabvepi ina handina nzimbe kwazve muchaona gurundoro muonepi tumuonepi gurundoro andanogara kuaustria gurundoro ari kuaustria asi kuuk plus chero dei anga aripo wati ndipo padaenda unotsvaka gurundoro here ini kuti ndaya kuzokuona iwe kaiwe kwana iwe gurundoro anongotinakidza pamalive chete zvokuzoenda padirect ndoona entertainment iya it's entertainment Wona kuchena kwakaita marodhi guys tarisai muone kuchena kwakaita marodhi tarisai muone isu kwedu hai humorwana meno maybe tucherwana rega tutofunga ndofunga kuti wanikwa noti andakana hembe ndo bhegi ranga totakurawo zvembe zviviri zviri mubhegi imomo nezvibhutsi zvindakatopfeka wona ibhudzi ndakapfeka dzamukoma godhori wona imapatapata amukoma godhori masendus amukoma godhori nechirumai koenda ndakapfekera masitenesi angu ayaka masiburuka menge muyazoti mukatonyora ndechidzikwa zvo ndikazodzokera ndaripfeka here harichaiti kupfeka kwanzina Betty, I have to come and see you're not far from me. Betty unofanira kukurumidza shamwari. Because ndine kwakawanda kukutenderera ndichinda wena. Ndiko kwakawanda kukutendera chinda. Kana watouya nhasi utouya wotoona kuti watindisa pa Vikings. Unobata mukoma godhoni kuseri. Kwai kwendo nezvimwe gore rino. Iwe nyari wakambokuinda. Iwe wakambokuinda kuUK. Thank you for 1000 stars. Kondiana ndipa masters ndakuona. Iwe wakamboinda kuUK iwe. Wakambokuinda here wenyari ndwai kwendo nezvimwe kwendo nezvimwe rega ndifare ndiriko kuno iwe zviti UK yakunetsa kuinda hauzvizivi kuti UK yakunetsa kuinda haingoindwi zvokumanya visa haribudi zvokumanya ndodoriwanawo nditira godori kwakwendo nezvimwe ndirege ndizvifarigwe ndiri kuno chikutaridza zvekuUK tukada kuri kwekupedzisira kuya kuno unoziva sei nokuti next year ndoda kuenda kuaustralia nekuamerica ndiye ndiri kuaustralia neamerica next year hatisi kumira next year America Australia tetichinda koko Canada kwazuva ko zuva katano ndigadzira mapepa ndaikoko man asi mudhari chayambodaro asi mudhari vanhu vashanya vanhu vashanya nai akungoendeki dai vamaititsina vanhu vakazama kuda kuinda vakashawa mari dzokuuya kuno vamwe vakatengesa dzimba vakashafuti mavhisa acho atengesa dzimba ini ndoitigwa zvangu nyasha dzangu namwari wangu ndouyawo ndikwaikwaniwa nezvimwe kani zvifarigwe iwe unoti kuinda kuJoburg here akusi kuinda kuJoburg namunenja uku kuJoburg unongokwira muna munenja uku unosora wainda chero nemvura unopinda kuno kwakui unoziva kuti kune aya neshungu dzendege vanoti kwai ndege asina mbokura ndege kwirai ndege dzokuya kuUK ndipo pamunonati ndege haina kids kwirai muone kuti ndege muuye kuUK urati ndege ndipo pamunoti ndege inobhowa haina kids kunukure iko kuveduwee kunukure paAirport ndo pandatora bhegi siri rangu kunukure uku asi ndichatsokudza jeni yangu mafambiro andaita zvakanaka kana kuti ine nyaya dzinonakidza mukati dzandarichiona tinyatsa kudzikurukura chizeya pana mumwe gogo wandakazogariswa navo so mundege uko tichibva kusvika kuEthiopia so takavanonga muzambia aiwa takavanonga muzambia takavatora muzambia gogoyava munozadoro yari rinopiwa muningirikiriri kudongo chitikodzira bvunzaro ndikati gogo are you going to drink this asi vari gogo vachitochidhakwa nokuti vari dhudhudzira ndibva ndati kunasikana ndipe rimwe hanomaona gogo vano vadori vavo apo vari kuma70 kutofamba chakawa chatogoni kana kufamba havari rova wena vazondipedza pakudla bhata kuda vati ice cream kana tichii bhata yamazaina unopiwa inenge yakaisa muchiuyuya vangochipa vakagara inini nemuchaina naivo handi ndiona muchaina achinitevesa kudai akapfeka maski kudai kuti chikuitika vachitenda kunanzva asi vakona kuzoripedza kwese zvazviri 4 vadla 2 zvimwe 2 vazokona kuti ndichavaudza ndikati pamwe uri kuzoti wakudla bhata nongati kuti vachita kunanzva asi gogo vayaka
zvakaoma. Banda kumira mushi. Hanze hapano pane manyuka mazihobho. SIS MELLY is in UK. I want this USA ndiri ku UK. Masaini kuna ndo mapoti ayo masaini yakada ngoitawo kunge Josi. Saka Josi yakada ngosodira kuti Josi. Josi inoteedzera sure. Inoteedzera. Asi maroad enyu very smooth wena. Very smooth. Pakati pothole apa mota ikadambuka taine pothole unotora report andi. Noenda kanzoka na kuti highway single vano. Woita claim vanokupa mari yako pega. Okay, how can I UK myself ndada kuvaka shamwari unoona vanhu vari kuya ku UK mazana ndifungi kuti kuchavakika zvokumhanya andifungi zvinhu zvachinja asi ndichanyatso kuona proof taingowa kuti zvinhu zvachinja asi ndichazvionera ndichakupa information yakasara zvinhu zvachinja here kana kuti zviri kufamba sei ratuli ari kudedza bhizimusi kwai bhizimusi moro ngauye zvakandiona kuti ndirimo mudedza uye akanyatso kuona kuti ndiri ti ndiri ti Belinda, arudedzwa musection. Pama roads so far, yeah. Zvinoenderana like ma highway SA ne UK toti zviri kuenderana so far. Toti zviri kuenderana. Zvakafanana. Ana Francine zokona iuya. Kai vamwe kujeri vamwe ku UK ndidzonyasha. Yoda ngotitukisa wewe. Iwe aziti vose rakugadzara chinhu ripo wafurosora rachinjwa rakunzi zvakati. Ndoda kuti tukisa iwe. Tokuchinjana kwacho zvenaya sikana life anditopona chinjana here. Life inochinja kaza tongudza kuti life inochinja tinochinjanawo zvi. Animono. Tinochinjana. Umwe achidzoka umwe achinda umwe achidzoka umwe achinda. Tinochinjana. Kwai sisiri kudzoka here kufu. Kambondora kuZimbabwe. UK Zimbabwe kunodi. Kune ndingafambira shwa kuZimbabwe kuti kwaenda ndiri ku UK shamwari. Kai we can buy new clothes SIS MELLY. Hii maita wa munhu zvakawanda maita hawa munhu zvakawanda big rikashaikwa panenge pateta flop. Big alfangu kushaikwa. Big alfangu kushaikwa. Shaika riko. Aidha enda na raja toka na roka kana oda atorisi aro ndarasa. Nene ngazvona mimi. Yembe takara tongotenga dinota ndakuya ndina hangu yembe takawanda. Takara chamwenda unononga wakota mai charity shop. Hanzi kumaitoresa tokuonerai kupiko SIS MELLY ndiri kuendese kulash kona maiti naye asi maiti naye sure maiti naye sayo hausi kuuya namai munyakubo nemaiti naye hausi kuuya namai munyakubo maiti naye so usadaro sha usadaro hausi kuuya kubo. Alright guys, kwai kwapinda kwai chiko na mbuya mlambo kwaichi kwapinda kuchando this time maishakira so mai mlamba mboti mandiguta here mushandiguta ndatiko zvine zvimuteerere ndichaita vasirisi hangu sirisi 1A tichinda tichikutaridzai nzvimbo muchiziva kwete zvaizvo zvokuti tichinyebegwa netimu riri ku UK tindichakutaridzai zvinhu zvebackground kwakubasa koma shuwa here maitinai ndege nokunakidza 1 hour guys muchibva paZimbabwe kuenda paSouth Africa pakana kubva kuSouth Africa uchienda kuCape Town kana kuDurban kuuya kuno musana uyu ndasumuka zvendichamira ndichadai musana ndafunga nditokati kaona vanhu vose tiri kusumuka ona tiri kudai ndinogara kuwindi but still handi munenge mangu ibi moti mahours ekugara yavo ngoti kunofamba nendege kumunduruka mahours hopo kudaro moti kunhu kwakanaka Harare Zambia ndakaona mazita apera ndakawinda magaro mashurade kana ndakakuchinja kwai farai today tomorrow jimde nchizorora maita wa kana mumbondipazara kuti mbonyasozorora chacha kwai wakana nasi chambotamba kana na maya kunoko chambotamba nemuzukuru wangu izvo zvivatondikwanisa moyo naye kuti kwai mwana ndizo kucreshi ndauya kuti ndimuonewo onzi kwai ngaende kucreshi izvo wasara achichema zvakaoma kai within amatizo ini haundizivi kuti haundizivi ndikasvika panzvimbo mundosara mchinzi vaenzi ndatota haundizivi zvakanaka iyo ndasvika panzvimbo ani muona dzimba dzekuno zvadzingori dzese guys dzangofanana kunonzi kuchiwa Warrington
Warrington. Happy birthday, Peshi. Happy birthday. I want to do my highway to UK. I complete. Name me Africa and go. Kukunaye, Africa, when you snack an old dog. When the past 11. Africa. 11. So, what you put it in my saying? Snack an old my lord said, why the team chicken to over Ketiko? Keti wasn't aware by the way, the Kumami said. Keti family, it may be when I get when I Musamutore serious, with him Sabatica, Rotaura. When I'm serious to look at the back over Goya Keti, Majua get family. Musamutore serious in Gotia, many go entertainment, Musanazo, and the Plaza Musam took up page. Mugano took up page with the Pamela was afterwards, Rafael could go Goya. They didn't Mika Musai Dago to kill it up with Imadamu Yara Muripom Juana, Musunga Tuki. Come go to what state in 21, 24. 24 past 1. It took very. Past 2. Without your name to queer. Without the Simbo, Simbo Yam, now we own. Without Dinoro on the Simbo that he wanted to Montino Rocanation, but this is the Morocco. Maybe I may give Bill and get it. I still never morobo guys. But I would I see Nigirica, Mesa, Unakuma, Quaco, who get me look on what you could say, do Chivara, which Jubano go to pay to poor Maria Giripin. Guys, I'm poor you when you go. My must be fundraising in Jan. I was socialized. Can. I mean, I can't find so many man the room as any much way. Good to go find me. Couldn't you better? Couldn't you better? The master quite ghost, but ghost that I want to go to Batilla. I together have a long music. They got my ghost that you put to guys, put to cut to nice. She never said, she can't go up and God Zagan. Makumbe could go in I tell you, UK. Gina Moya, birthday. I could Africa on the go, which I have no Africa. Eh, Kadona Prolina Kuno. Kuna Quinjana Prolina Kuno, Kuma Prolina, and they when you could Zimbabwe. What's Varunayaba? Anapana in the microclimate area, how could I have 2 minutes to this about Pizza? Who's on the guys with the Comberg bites? Whether the Garpa Fazway is majority, come up in my pin to that is it, my pin chain that is China, my pin to do it. When I went to walk to there, guys, the Bakuchingo Shari go on, whether the Comberg bites, the Ropa Fats. Akia, punching this way. Shopping knows Akia, flat bag. Okay, chat up in them. Not to shock a brand ambassador that should be my. I can never get for you. Zimbabweans. Quite you got in a moment where I ran because I'm looking at UK married with Jerry. Second, how could Africa cheating the cabinet and you could have the Jerry guys in Sadaro moves at million of the next year. Guys, maybe you're like Christmas very good, no remote quite indicating that you can't quite the chairman. Guys in Sadaro didn't really need to see them. I'm going to take far in. And my gamma in down with travel. You come in there, even get is very great. Baba Peru apart Lord with the Itamba way. In the mood, deciding to get him Sadaro. Musadar. They wanted to do so far out. In don't say quite around the record. I'm going to fara sure. Sakai in the din. Amy, so go massing, you shouldn't go. So I go mascara of Gadiso, Sanga Cato Kumburkam flow. I shall go. Mawan, Pasima Jerica scan. Muso Katanga Pinada was in the Quanza, never gets a compound when you get it. When we do Shimkat me, Miss Meso, but I saw so more. Do a good side. Do a good side. I think my cat Jerry, the Kaganga Kanaputi, by one of Stima Banditima, Banditi. One of them name one of Tonga to Tonga. Name could have made a hope.
Jerry. Zvekutsika majaifu. But ndo spirit, that's the spirit name kana utopinda chadini. Kutotsika majaifu kuti nguva ifambe urimo. Kada kuwisa tsika ubudi chero kada kudia ubudi. Kutofana urimo kutotsika majaifu ndo kutoti nguva ifambe. Kutoti nguva ifambe. Loli wese ndakadzanzwa chi social wapinda vakaona urimo vakanzi munovata imwe manzi musina navula chaudi. Ameno. Mukangoto amen. Nguva kutsinya amen. Andikaona kuchinzanzi vana andizozo nana Primrose nematemba vakatoda dzifambira kuti vabude. Saka vanogona kubuda. Nangu handisivi. I just saw pavakanyora chete. Nangu handisivi. Vakaita appeal vanogona kubuda. Ndakaona pavakanyora chete vakudzifambira kuti vaite appeal. Saka vanogona kubuda. Ndofunga masvitsinya pamasvika kana hativhundukiri zvekumhanya hedu hatizovhunduki zvekumhanya kudaro hatizovhunduki zvekumhanya apa handizovhunduki zvekumhanya asi ngoti ini nzvimbo yandisinambodzasiraona ndichaenda not because ndaitedza kuuya kana ndaida asi ngo ndandisinambobvira ndakazvisa kana mupulani kana mubudget kuti one day hameno kuti zvakangoitikawo sei hameno team UK thank you very much team diaries UK ndovakaronga chinhu ichi guys ndovakaronga zvinhu zvese izvi ndo vakaita zvese ndoda kukutendai from the bottom of my heart because ini pacho zvangu ndanisida even pamaizi pari kunzi parikurongwa bholi ndakati tichangori bholi yavo yekuuk tichitoonawo tiri kumalife handina kutoziva kuti kwete tiwapulani yekunzi SIS MELLY ngavauye munona organizing team ndoda kuvatenda zvakanzosimba nokuti vakamiramira ndisina kana pfungwa dzacho haiwo kana zvangu kana animaona imbovaisirawo zvemalavhu guys imbovaisiraiwo malavhu guys ndinokumbirawo muvaisire malavhu kai musazovatuka saa haisati tuki vanhu saka mana tichituka vanhu tituki vanhu isu kana mchipfuura nekuamsterdam mutiuze tikuone zvino Irene kwandoziva kuti Amsterdam yacho iri kupi kugeneva uku uchinda right nai maiti nai mamuchimudandisa kula chikwengo ndichumire zvemari chone lunch ndongodla ndoga ndongoita live ndiri murestaurant kuna ini ngareka ndongoita live yangu ndiri murestaurant chila chiti hello maiti nai yes kudos to maiti nai courtesy of maiti nai mina ndimbozvidyira chikafu chekuno kondoda tombochitestaka guys kwai organizing team wadzo tiriko nai makati unoita nezveiwe unoda kunzwa kuno unoita nezvei une peji rako rinonzi chii dhumeba chakutangira kuuya because dhumeba ndopedza next manje anenge achitouya next anenge achitosvika dhumeba anzi madhava handizivi I don't know anything Lynn handizivi no thank you Nox shortman kwai simene ndokudai poza murarame fake life plus amusi bava thank you team BK thank you kai mudike madle ichi live chao yakazvimiririra ndida imbomira kuti manyisa i live yakazvimiririra kudege uko ndichinyatso kutsanangura mafambiro andakaita i live yakazvimiririra kai na BC SIS MELLY is even making it worse for my feelings my ambembra mnozvidlira zvako nai vanongondipa mari yonoti SIS MELLY indai kwakati ivari kubasa zvo ivari kumashifti andiona saka ise munhu asiri kushifti akanenge ari kumba ndomboti anenge azorasikizve ndongopinda mubhasi ndondiburisira mutauni ndosara mutauni ndotenderera nenchizulazula anenge aurasiki ndozulazula ndiri mutauni imomo ya ndozulazula ndiri mutauni imomo chidla zvangu muchiona palive tichitaura nyaya ivari kumashifti chidla kwai musalewo mbichi dzanochi aiwa sushi ndinotoidya sushi kana kuafrica ko ndinotoidya zvokuti dhuko kana kuofishe basket ko toenda kubrazilian kana kuti japanese nasi one of the two so thank you Lins thank you asima kuzoti mbinga wanyeba kwa handisi mbinga kwai ngumamise Talina kakudena aiwa Talina nambondidena kupi kwakandidena udangona nondigwisanisana Talini zvako udaundiruti ndirogwe nashodhaya kuti ndirogwe nashodhaya ndaidisunga zvangu ndigoradziswa kupinda muno chikaenda rova munhu
asi mukoma kuti munhu akanga takangoda ngondi nari padhuze nandisokunyarara vanotondisungavo handitomukwada chete ezvekuikwa nyarara unenge usati wandidenda ndozozviona da kuti sori ida muchitokisi kwachidzoka zvako shakudzoka kwako kuchatotora nguva kuchanetsa satotombotanga ini changopinda ndi muchiri kungoona marodhi aya muri kuona marodhi chete ndova muchiri kuona motanga ndimudzoka musati mamboona kana chinhu onai mota zedu dzekunokwidzi icho chinenge hove icho achiona leti mudani thank you love you too hanzi geta ari kuyako asauye nenduku mumudzi dasai netsvimbo yake yanondirova netsvimbo ifoni road very clean guys, no vendor rotengesa, no munhu parobodza anopema mari, no mapofu. Kune mapofu kuno? Kune mapofu? Yadzoka network. Kwanzi mugara kupi? Nechingotenderera ini lineti. Ani madhayari akawandisa. Akawandisa madhayari neni chingongunduruka chero kwandada kuenda musiwo inongoti aunditoresha mboya kwako. Tusira nchera mboya waenda kubasa. Tusira nchiklina zvevaenda kubasa. Aiwa ndakafamba bote ndai aiwa ndakafamba zvakanaka chaizvo. Kwai mudafadza vedu tesine chanda chochi vangashaya chi replacement chengo temporary. Avamboshaya chi replacement che temporary vanenge vainacho chi replacement chavo ikoko saka bho zvekuti ngavambogara ikoko. Asi tumebano yari tumebano kona kuya muna November or December. Amuna nanopema mtauni muno hakuna one cleanness kuno kuti cleanness ndapa kutenda zvangu pa smart chete. Aiwa pa smart kwakachena zvemo. Kwakachenesa ku airport kude veduwee. Kati unozondibata kuseri. Kati unozondibata kuseri ku unondibata kuseri. But change ndichingombeya mbeya mataundi aya ndichamambeya zvokuti kwanzi muyewo kusilawo. Aiwa kusilawo ndakati tinosvika kwandaka kuti kuzimba kumbare kuzimba. Kai kuzere masimba. Vada kuinvite vanouya kuzonyoresa mudhayari. Kwai namukoma kodwa kune dhayari rakazara vanhu vakunyoresa saka unoda kuti tiyewo kwako kusilawo unonyoresa kuti ngavambosvika kuno tosvika. Kwanzi muti grembe ku UK aiwa ndouya nadzo. Aiwa ndinouya nadzo hembe ndinouya nadzo. Hembe ndichati ndonoda kuti chatedza madhayari dzangu tichitipa hembe dzedza musingasapfeki. Tipei dzimwe tichinononga towacha touya nadzo. Kwai mumepo mune marobotsi here? Mumepo hamuna marobotsi shamwari, hamuna marobotsi mumepo. Hamuna. Kwai ndikauya kumarobotsi unoita mari. Unotosungwa havabvumidzi. Havatobvumidzi vanhu pamarobotsi. Unotosungwa hauiti mari. Kutesco handisati ndaenda ndichainda. Handisati. Handisati. Hey, happy hope begi tori wana asikana. Thank you Sisi Marita. Thank you. Kwai mukoma kodwa makubuda muleni manete here sivela drive. It's too early kuti mina ndimbosta road. Ndabuda muleni madhayari. Kwai oline turi Cambridge. Kwanzi kwa mune Cambridge kwa andiselina muyeti bhiliseyo. Nayo sikana vedu Cambridge ndozati kure. Ingoni tumira mari yacho na nailineti. Ndipe mari yoyo ndile kuno. Nokuti kuya ku Cambridge ichange yafuyo futi. Wona ichange yafuyo. So unokwandipa ndo zvidyira. Enga we asked how long you here for tione kuti tite pledge. Rudo WhatsApp inbox. Uda kuti ndiviyo pa roi kuti ndezi kunosvika kuya kana kasvikadi. Ausuti pane vanhu vangu pane varoi wofuti vaya kusitora nawo. Rudo. Kaya kuseri ukandibvunza ndokuudza. Kwanzi SIS-MELLY mudzoki ene ma-COS emahara kwai ku NSH vanopa. Kwai tokusira ifiwo yachona. Kana ukasafiwo ndouya. Mukasafiwo ndinouya, mukasafiwo tinouya mungoronga date toya toswerako todzoka kure. Ku Cambridge. Kure patinoenda. Tete chaiwo muri sese aiwa tapinda.
Quite the charity shop. It's a charity shop that does the charity shop. That's going to around. Sure, and deny him, but the most that is story from you know, that the episode you are pano as a wood. As little as a parish story and I'm serious. Then they took an 3 shades. I'm being serious. And this is a copy my package. You put a basket at receive. Unokochitla kuti ndikatakura kondikanodziswa zvataingoudza kuti kwai unosvika unzi visa sare urashe ndagozozvira chirepi ndokunotenga chibathroom musikero yavauda nditaure nyaya yengemetro ndakaita hazviiti kuti ndikudzai ndichakudzai papati 1 guys paseries imi ndikoziva kuti hembe hakuna dzakasara kuafrica saka ndoda kutoenda kumacheti shop kwandakauya kune tumbonononga saka handina mapounds achona handina mapounds saka kwatotisira mapounds inotenga hembe kaunenge watogona because handina asi nenyaya yekuti zvinhu zvacho unenge uchidzidzirawo usingasivi ndakatotenga chibathroom musikero chacho chidiki gai zvekugadzika mamonaki chichidipa uyu enhema ewane kwaimutakure muchakambeki mutigirawo mabhanana ekumapini mabhanana asvika aora sha asi magaba ndogona kutakurirai matindi mabhinzi machakalaka machichi ndogona kutakurirai kwaikwasara amerika aiwa shandiwo next year tikusvikako vaiweka nechinanga shumba auya nehondo chefaya aiwa hazviverekeki uzoverenga mega uzoverenga mega right right takwa kuti guys ndichakuudzai nyaya yachona zvaitika kuti ndishayiwe hembe panyaya dzekuisa bhegi pabirthday musikero iyi ikandipa maweights ainhema ndichakuudzai guys nyaya yacho ndichakuudzai story yachona ndichakuudzai chaiko chaiko haiwe kare zeria ndakapinda bhizi kaniwe kutosiya hembe kati ndonorashisawo hembe dzangu kuairport kangukufamba hangu tisina kundodii maairport chichakutotaura kuti 28 kg idzi iko kuchii 23 kg kuzvokwani zvakaoma kai mnandofanira padake saka timu UK vasati vatenga matikets guys chibvai mangotenga matikets enyu andika vasati vatenga matikets chibvai matenga matikets enyu anditi vasati vatenga matikets enyu chibvai matenga matikets enyu guys chibvai mangotenga matikets enyu andika kana uri mudiaries chaichai wedu wepano come to Australia mamwe petonera ndichauya next year ndiriko pane mnhu atonditira visa rekuaustralia akatomira kuti ndibve kuno ndikadzokera unonditira visa rekuaustralia pane vanhu vekuaustralia vada kutonditira visa saka ndouya saka chibvai matenga matiketi enyu guys kana uri tingu redu repano papaiwa kuti handisi kuuya ndenge ndiri kubasa namaitina yavo anamai nanalineti nerimwe tingu redu riri mucomment section umu kuti tiziva kuti hausi kuuya unongoti pako zvimari yacho yetiketi chingotisendera koma kuti ndifuma unyora masita evanhu vedu pasi vasiri kuuya kubhoma vasiri kuuya kubhoma ngokunyora vada unyokwa masita pasi nemhaka vasiri kuuya kubhoma and the two wotipa £55 tickets tina muri sei kwachihera anzi matickets are sold out matickets are sold out yes matickets are sold out sure ari sold out but kana uripo uchida kuenda taura nesu nguva ichiripo tonoti vanogona kuti apply here kana uripo ungosira tenga tiketi rako uchida kuenda taura nesu kana wanga uchifunga kuti uri kunyebekwa kuti tiripo waona kuti tauya totonzwa kuti vari kunge vachonda sei matikets are sold out shishu Zim Celebs Clapback saka Zim Celebs Clapback ari kuUK uti shuwa handiti kandi zvakanaka kaZim Celeb Clapback unotiudza kuti ndione peji iri titori promotawo peji rako pano zvawaita izvo wagonaka kuti I can't wait to see you kuda kuti unenge uripo topromotawo peji iri tinofamba naro kuti vanhu vakure totoziva kuti ini zvemapeji emakuwakuwa atimafarira asi kana rikaita uri munhu weduwo toziva kuti tonowana makuwa acho ikoko zvezviri nati tinoonawo koko makuwa saka pakanaka aiwa takuziva mufolowewo Zim Celeb Clapbacks you guys anenge mumwe wedu ari kuno kuUK kunoko anomaona anenge mumwe wedu ari kuUK kunoko hanzi matickets thank you gogova nashe thank you hanzi matickets they are sold out yes saka kana wangosati tenga tiketi rako iwewe matickets they are sold out usati tenga tiketi rako tibate kuseri tione kuti haufa saka you support you just support the program munosupport a program asi kana uchida kunyatsa kuenda chaicho kuti tinotaura navo vanoita exception vanowedzera mbicha
Thank you, Nechinanga. Thank you. Thank you. Apa pakuchoka kweta kule sei. Una taxi edai. Taxi. Kuna taxi chinenge chipasi chife kwecho. Taxi yoyi. Asi ndezotambira paAirport. Ayo. Underground. Iyo iyi kombi. Inenge chitakura iyi. Vanhu. Ndoi haya yakadai. Azvinofunga idodhura. Aiwa inoita price machete. Kana makatowandeka zvo. Kana pa night out. Machete. Thank you for chikumbira Ndarasa. Thank you. Ndandona senge chisanje spa icho. Ndinoda kuti ko spa pinda kuno kwapindira kuno. Ariko. Now, but the house is big as everything. What's big say? The mashup yenyewe kuno kwasi big muruzona. Angori mashup mwe. Mama pati muri right here. Kuva zvatabva kondiwa nekutanga kuona kuti murodha mambona vanhu murodhi guys kuva zvatabva kure kuya hakufambi vanhu murodhi ava ndiwo tototanga kutoona vachitofambawo netsoka hakufambi vanhu netsoka kuno hakuna ndaona wani uchiti hakuna ende watotaura kuti ndachitotaurawo chioniso hanzi kana mbungu munhu anofamba nedzaadhamu ndabva ndatotaurana newo chinyora hakuna ndo ndatotanga kutoona hakuna vanofamba netsoka kuno kuti zvadii femi yes let the party begins the guy party chitotanga so tatosvika kudai Radisson blue iri pepa. Okay. Kana mwaziri kukia ngoti zine tokona. Havanotiona. Kwaina mai ethima sanda muzosiya matituka. Kutogeza hayo. Atituke vanhu mambo nachituka vanhu ereso. Atituke vanhu iso. Izvozvo tasvika paAirport manje vanhu vekuUK varungu vangu zvingatuka varungu ndinda kutogwara brain end ndatuka varungu vangu vandipinza muUK izvozvo ndovatuka kuti zvaita sendotovananzva pasi petsoka naiwe varungu vangu vaita kuti ndinde kunonga magaba ebinzi kumabhini uku ndovatuka izvo zvanonwa ndoda kuti ndanonga magaba angu ebinzi uku ndoshwashwa ndovatuka hazvibudi hazviti hazviti zvindotaura nyaya yekuti handakana hembe unototi varungu vangu vachatobvisa mari kuti ndinotenga hembe shwandu vangu vachivatuka zviti kunotogezwa chembere dai dokuwana dai domboendako ndomboita experience yekunyaziva kuti dzombokweshwa sei mbotosvikako pamabhazi dai ndatora bhegi risiri iro zvena isusu ndiwo ndatora bhegi remunhu ndikasiya rangu zvinhu zvacho hazikomba kudzokera kuAirport chichaitika ndatora bhegi risiri rangu kumagaba makakumirira chaizvo ndinoinda guys ndichainda sananyatsoziva mina ndibesa pagugu ndinotsvaka ndipapi pane mazigaba toinda tadzokera kundege mbuya mulambo ndasiya bhegi ndatora bhegi risiri iro zvakaoma kudai yanga yave excitement here kuda kubuda pazvo kuti ndione vanhu vakamirana ndichiya mhenu kwakuchinjanza zvangu mabhegi handina hausikwa ndichitaura ndakana hembe tikariwana bhegi racho ndeimwe ndege uyu yanenge womuno munyika menyu British aiwa pem ndafamba bo zvekuti ndafamba bo kwai muri kuipiwa seUK UK yakanaka handiselina hamuna kana tsvina mumarodhi hamuna kana vanofamba neshoka sesu inenge chingoribarira makadii umwaruku moroi utochiona kuna kana izvo zvesizvo kana kuarea kumaarea kudzimboko umwe nomwe ari kuita zvinhu zvake ari mumba make hakuna kana vanhu murodhi hakuna kana vanhu ndazoona kuti mina asi mbonimbaivaza rimbosavheya asi ndofunga kuti ndazoona nemhaka yekuchinyanyoita depression nekuti ndatonyatsokuona environment pandapfuura penyu papaya hapana kana munhu andamboona parodhika kunze kwevanhu vayo anga achigadzira ndikiri plumbing chete hakuna kureva kuti mumwe nemwanoita zvokumainda mumba make hakuna zvoti kwanichamaida panext door kana kuti kudii saka izvo zvanimukona tasiya manini vari vanoshanda vakaita mazuva kana kuti anoita mwedzi everyday vachingori vanodaro vanoita sei vanoita depression
kwatiri kuma shifts famela ma shifts asemapedza here semapedza here ma shifts kwanza how many hours from Africa zviva hours yako kure hatina kutopinda kuma 16 hours mangogara tinge ndinopinda kuma 16 hours guys ndega inakidzi chinhu inogwadza kana pane chinhu inogwadza asi ndichatsonyatsa kuudza jena chona zvese kubva kuzvikafu zvatapiwa zvese ndichanatsa kukurondedzerai ndichanatsa kukurondedzerai namai vazvabhata vaya ndichanatsa kukurondedzerai unatsa kukuzisa ndavhura unozati chichaitika hani Smith bhegi rakafanana nebhegi rangu zvese nekuinzana ndobva vari repawo inde rangu ndakarepawo saka nakuti apa ranga turi padhuze nerimwe rachona andiona saka anga ari 2 ndikati abhegi ndiwo mabhegi angu ari 2 ndasvika kukumba ndakunoti rega ndivhure bhegi ndada kugeza kudai so ndakunobayiwa nenzimbe ndikati bhegi harisi rangu handina nzimbe ini ndopa ndatoona kuti harisi rangu mwana matamba yake kuno kuzveshora tinyatsoona kuti maximum 2 hours. I don't 2 hours titidzoka kudhara tingononingirira kungonotsvaga bhegi redu chisiya ramaya apa bhegi remunhu uchata totora iro ndere muzimba bhegi iroro rokuti rakatonyoga sene mechishona ndere muzimba guys tatodzoka tatopaka mota yedu mubasement tinobada kune mota manyama kunokuva guys kune mota manyama atopaka mota yedu munhu takusiya bhegi tidzokorodza futi pemgarishe modi maiwe pane pakaipa sandada kufunga idzodzo sandada kufunga idzodzo shamwari yeze bhegi usadaro ya megrino unofanira kutedza mutemo kwaipe green apa ndo panofambiwa napo kuseri pane chimunhu mukona chimunhu ichi chimunhu chakaiswa apa ichi ndosaini nekuti famba neipapapa haubvumidzi kutofambira uku kusaidi uku guys saka totofambira imu munhu rumo totofambira muridzi webhegi iro utone bhegi rako ndipe rangu rakangodaiwo sirako ane bhegi rangu todotsedza pane chimunhu guys apa ndo pane chimunhu apa chimunhu tododaine pava toita zvoita zvarehwa ungasungwa mai mwana ungasoita sungwa lineti havana kuisa zita navana kusategi nezita unosvira wasungwa totongotedza icho chimulaini icho girini icho chimunhu ichi todiko kwai musakanga nokushowa kuma-self services shop ndekupiwa kwamukoma kwai musakanga nokushowa kuma-self services shops uda kuti ndinoita bharanzi ndapindamo handitika kune marange rover kuno kumai mwana dzoita kunge dzakarashirigwa mai mwana marange rover ndinoona kuti kuafrica muchitovhunduka marange rover kuno kwadzinanga nabasa idzi range rover vatomirira latest zvoda tobuda range rover ndosisina kana basa kunoko eish kana atora bheka kaenda kushifti panenge pakatoipa manjira apo eish onai mota manyama kuafrica ndimwe muchivhunduka mota kuno kwadzinanga nabasa idzi ichikwe Tesla BMW X60 kutofamba kusiri kune chimunhu ikoko kuseri kwelaine green tingapuwe tiketi kuti mafambire napapa chimunhu ichi